muri yeZimbabwe. Aiwa, kunyange vanhu vari kuLondon tanyatso kuona kuti vanhu vari kunyatso kufollowa politics dzemuZimbabwe. Zvanyatso kubuda pachena kuti aiwa vanhu vari kunyatso kuona kuti vanhu vemuZimbabwe vari kudzvinyirirwa under the regime yanaChabangu neZANU-PF. Aiwa, notaona kuti vanhu kuLondon vatofunga vatofoma kutoprotesta, vatofoma kuda kutojamuka kuti aiwa ngatiprotestei nozviri kuitwa muZimbabwe hazvisiri izvo. Saka muri yeZimbabwe usati aendera mberi nenyaya iyi nokukurudzira chibva wasubscribe ulike utina on the bell icon rambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti zvabuda mupepa reChange Radio, pepa reChange Radio rinozikanwa muno muAfrica pamwechete nemuZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe iri kunzi hanzi mini protest 2nd January 2024 Zimbabwe Embassy Charing Cross London. Come and lend your voice in demanding his release. Ahead of the 24th January rulings, we stand in solidarity with the Honorable Scala demanding his release from prison. Supporters and civic organizations in the UK have organized a mini protest to be held on Monday, 22 January outside the Zimbabwe Embassy, Charing Cross, London. Satoona kunyangwe nevanhu vari kuLondon, vanhu vari kuUK vatoti aiwa toda kuita protest nemusi weMonday kuti tigoprotesta kuti Honorable Job Scala vabudiswe mukusungwa nekuti vakangosungirwa mahara hapana kana mhosva yakapara. Makosi akanzi kabudise evidence, wakatadza kubudisa evidence yekusungwa kwake. Saka muri yeZimbabwe izvi zvinyazoratidza kuti aiwa muZimbabwe vanhu vari kutozviona, vanhu vari kunze kwenyika, vanhu vari kudiaspora vakuzviona kuti vanhu vari kuabusiwa, marights avo ari kuviolatiwa. Sachibotudzai munofika kuti kudii pamusoro penyaya iyi yeprotest yarongewa kuUK nemaZimbabweans ari kuUK kuti aiwa Job Scala must be released. Tipe mafungiro enyu pinde mucomment section medu mutudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike pachena kuti na on the bell icon rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.